Makadiwa vateereri tokugamuchirai kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Ndichangobva paWhatsApp apo panda ndichiita imwe conversation nevamwe mukoma vari kuti ivo nhengo yavo yava nenguva isingashandi zvakanaka. Vari kuti ivo kana vari voga nhengo iyi inoshanda, asi vakangoda kusangana nemunhukadzi inobva yaramba kushanda. Regai ndibva ndakuplayerai WhatsApp audio yacho yavazonditumira. The voice, we have changed it for security reasons. Mukadzi muri yeZimbabwe. Ini ndiri mukomana ane 27 years. Mukukura kwangu pandakatanga kuita zvevasikana, kutanga kunyenga vasikana ndichipfimba ndichiita relationship ndakuma 18 years. Ndaingoita musikana notorambana, ndoita musikana notorambana zvisina reason zvokuchaizva kuti tarambana nekuda kweaigona kungosvika musikana akatonditsamwira kana kuti ndogona kungosvibawo mwoyo ndotongomuta hani ndotongosiyanawo naye. Zvadaro ndakazoti ma20 ndakuma 21 years ndopatime yandakatanga kuchitsvagawo zvekuti ndinokwanisa kungotengawo mukadzi kuti ndione kurara naye, bozi vasikana papasina kana imbobvuma kuti tisvike pakuzorora tese tinenge tatorambana kudhara. Mukutenga ndo mandakatanga kuona kuti ingava nhengo yangu kana ndiri mukadzi hainyatsoita simba. Ndaingogona kungoita kaviri usiku, but ndizvo zvekuti ndinenge ndichingokurumbidza producer ndirongoita 1 minute or 2 minutes ndopandaibva ndarasa mbeu. Kuti mukadzi aingosara achisongonyoka achitoti hausi murume chaiye, handina zvandanza. So zvadaro ndopandakazotanga kuzozvifambirawo zvitsvaga kuti chii. Ndopandakaudzwawo nemaprofita kuti kudzinza kwenyu kune urombo hwaushopera hwakaitwa, uyezve vana baba venyu vane mishonga yavakabata ndokonzeresa kuti musagare nevakadzi yavakapiwa mukadzi wechikwama nababa. Saka zvadaro inini ndangofambawo maprofita nemun'anga kwete hombe hadzo diki dzingonipawo mishonga, but handina kunyatsoona, hapana chakafamba. Saka iko zvinezvi nditori kuda kuti nditsvage kuti ndifamba kun'anga hombe chaiyo ndoraisa mari ndono ndeipi n'anga hombe yandingafambire kana kuti umwe yavanozvikwanisa wangakwanisa kundibatsira, uri kunzi andibatsira ndinokwanisa kumubhadhara hake zvinomugutsa aone kuti ndine ndafarawo. But chine chinetsawo ndechekuti ndinokwanisa kungotungamidza mari kubhadhara but pasina chinozofamba. Saka ndaidawo wekuti vanokwanisa kungonditobvisa mari shoma shonana ondibatsira then zvikandiitirawo ndokwanisa kunotenda. Iri dambudziko randakaudzwa nemaprofita kuti makatongozvarwa muinaro, but inayo kuti hamusingazive makazozviona makuru. Nekuti 2019 ndine 24 years ndakatomborora, but mukuroora kwandakaita ndakatongororawo futi mukadzi anga atone problem achitonditaurirawo kuti inini wakakurumbidza kundiroora usati waziva kuti zvakamira sei, kudzinza kwedu kwakaomawo, ndakatoomberewa kunzi zviri mukadzi wechikwama ndiroorwe. Saka takabva tasangana musha wedu ukatoparara zvokuti ndakazvibvunza kuti kochicheta ndisangane nemudzimai, ndikazvifambira ndikaudza kunzi pane mweya usingadi kuti muite mweya, saka unokuendesai kuroma kuti zvichingoone kuparara chete, hapana chinofanira kubuda pakuitawo musha. Saka iko zvinezvi ndakura ndapa 27 years handina kana relationship yandinayo haizimbogare kana ndikada kuiita, uye pakuti ezviko zvinezvi papoindi handasvika ndeyekuti kana ndikada nditenge vanotengesa kuti ndione kurara nawo ndimbopedza shungu, sezvo ndiri ndega nei ndichinzwa shungu dzekuda mukadzi. Asi pandinongoenda kune avo vanoda kuti ndinobhadhira kuti ndirare nawo, hapana, haimuke zvinezvi haichatomuke pamukadzi. Asi kana ndiri ndoga ndiringe ndichitombonzwa feeling, kana ndikazvitopedzisira ndoita nemaoko ndopedza feeling ya, but ndosara ndichinzwa kurwadziwa mumusana nenhengo iyoyo futi zvakanyanya. Saka iri problem ndiyoyo yandinayo, sexual complications nekusaitawo munhu anoimba neni anongodhauta vakadzi vabva vatongondisema. Ndikatongoitwa pane kesi tingati ndodambudziko riripo isingade kuti ndiitewo mukadzi.
dzimwe dzenguva ndaitoti madhezi andaikwanisa kumborarawo nemukadzi kaviri kako nekuti ndikapedza ndaigona kunzwa kurwara musana zvakanyanya. Iro dambudziko remusana ndagara ndinaro kare, musana wangu unorwadza. Ndakaubvunza kufemiri kwedu zvakamira sei, vakataura kuti ndewefemiri ndewedzinza because vana baba vedu nevamwe vakoma vangu kwamaiguru vanorwara navo kubva vachiri vadiki, kana neni ndakarwara kutanga kurwara navo ndiri kuma16 years. Saka izvi handizivi kuti zvingapere sei kune vanonyatsobatsira chaivo chaivo, vasiri vefeki kana kuti vanotiwo ndinozama. Haiti ndedzekuti ndibatsirwewo, ndo dambudziko randati regai nditsanangure. Nokuti dzimwe nguva ndokwanisa kungodiwa nemunhu asi anozongosvipa moyo neni, kana kuti angoona tarira testa asina kugutswawo neni, anozongoti agadzirisa dambudziko rako otondisiya. Saka upenyu hwatondiomera nokuti paeji handava eji wekuti nditowo muchabhata zvakaoma. Saka ndotenda nevanobatsira, ndinotenda nevatsigiri. Ndvari zvino izvi ndiri kurarama ndiri munyika yakatorwa muSouth Africa, ndiri kunonzi kuPotchefstroom North West Province. Ndatenda hangu kuna vachabatsira nguva nenguva yenyu yakanaka. Kana iwo mudara wangu chaiwo vakatozvibvuma kuti zvechokwadi ndakabata mushonga. Saka izvi zvinhu zvine proof zviri pachena, asi kwakuda kuudzorera kwavakaita vakanzi kunodiwa mombe dzakawanda. Saka nehurombwa hatinawo mari yekuti tiende kunobhadhara mombe idzodzo kuti zvidzoke. Saka takazongomira zvakadaro, asi zvinhu zviri kuafekta zvikuru nekuti even munin'ina wangu chaiwo kuri kubuda naye mumashure kwangu ane problem iyoyo zvekare, hatorinawo mukadzi, haitosimuki. Saka zvakaoma, zvinoda vanongozvigona neve nenyasha dzaMwari, vamwe zvinogona kuita. Notenda vadiwa vateereri, kune vose vanokwanisa kubatsira mukoma ava, ndinokumbira kuti please inbox me tikwanise kubatsira hama yedu. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.